Nhau dzomanhoko 7 kubvumbi Zimbabwe wachanakira wonakira nyika pokare. Muzvinabhizimusi wakamboita mbiri munyika Nigel Chanakira ari kutungamira boka rimwe rakazvimirira rega mukuedza kuvhura chipatara cheSt Anne's icho chine chiri chesvondo yeRoma. Pachipatara chi chinenge chiri chirapa wanhu wese pachena wanenge wabatiwa nodziwa mupengo. Zvabva zvasiya nyika yese yaane zvipatara zviiri badzi zvakamirira kurapa wanenge wabatiwa nodziwa mupengo, awo wari kunzi wawe gumi munyika yese. Idi dai wazotambanudza ubasa hwakadari kuti nhimbo yekurapiwa kwewanhu ireruke munyika yese. Guta rekwaMutare roita bawo kunhadzirisa chipatara chozvirwere zvinotapuriranwa. Basa romuwako rakatotanda uye wari kutarisira kuzowawo nochipatara chakamirira wahwere wodziwa mupengo. Mutungamiri wegutari areketa achiti iye ari kutarisira kupedzewa basa rache rokuwaka mwedzi uno. Izvi zvapawo chivimbo kune mamwe matunhu ese munyika kuti hurongwa huri kugokumira bakuHarare kwegani asi huchatambarara somutikiti nonyika yese. Dzoupfumi. Mbare musika yavhuhwapo kare. Idi chiendedzoke chinoitiwa nehurumende yedu chakaoma waudikani. Mutungamiri wonyika nozuro wakati masikati musika wokutengesera zvirimwa weMbare ngauvhuhwepo kare. Izvi zviri kudzotsera shure chinangwa chomupfigwa asi mukuongorora iri idanho rakanaka rawatora nokuti mhuri zhinji dzaipfa nonzara. Warimi nowatengesi pabodzi po nowatengi wanozonozvitengesera wanga waperehwa kubva kutanda kwakaita mupfigwa. Chinondotinetsa kuti wakanga waribe kuzviringa chere wasati wadzika mupfigwa munyika. Kambani yeSimbisa Brands yakabata mukugadziwa kwozvokudya zvechimbi chimbi yamisa washandi wakati kuti basa. Yakareketa iyo kuti wese wanoishandira zvechinguva chidiki uye wanoshanda wakazvimirira wakamisiwa mabasa kubva zvino. Izvi zvaitika munguva wanhu wazhinji wakadzipiwa pahuro nokuoma kwohupfumi munyika. Zvati zvazikamwa ba kuti wachazonzi wabenuke pokare kumabasa kwawaisandira kana kuti vanenge watogwa nayo. Dzepasi rese. Watungamiri wese pasi rese wari kuita chikutse chokushuwira Boris Johnson kupora nokukasika. Mashoko osimbiso aya ari kutumirwa mushure mokunge mukuru wehurumende yeBritain apinziwa muchipatara chewahwaritsa nozuro. Chakatozosetsa ndechokuti nyangwe weduwo ED kuno anga ari kutumirawo misodzi yache asi iri misodzi yengwena nokuti waanodya nawo wakati dzihwa mupengo mutongo waYawe kuwapfambepfumi. Tinovimba wanofundawo kuti chawana hama chinosekiwa ba. Kukwira kutukiwa kwemhuri yokwaKennedy akambotungamira America kuenderera mberi. Muzukulusikana wache akanyura mumvura pabodzi po nomwanakomana wache. Pari zvino mutumbi wache ndiwo waboyeka bedzi, wemwanakomana yo wati waboyeka ba. Mhuri iyi ine nhoroondo yokundopfa kapfiro kakashata kunyange pava nemakore akawanda kubva zvapfuhwa JF Kennedy. Wanotoda mudzikinuri wewanhu yese ari Jesu Kristu awatakanure kubva mukutukiwa kwawo. Nyika yeGhana yoratidza huchengeti hwemandorokwati. Mutungamiri wenyika iyi akareketa manhoko anozuro kuti wanhu wese munyika yache wachabhadhara ba mitero yemvura kwemwedzi mitatu. Akaengedzera tsiyenyoro dzache achiti wana mukoti newana chiremba wari kurapwa chidzihwa mupengo wachange wachipuhwa chikamu chemakumi mashanu kubva muzana pamusoro pemari yawagara wachihora. Izvi zviri kuitika pamusoro pekuti hawasi kuzobhadhara mitero pamihoro yavo yepamwedzi kwemwedzi mitatu. Iri ndiro danho rekutanga raitika muAfrica riri kusimbaradza nokurerutsa kutambudzika kwevanhu munguva yekuoma kweupenyu nedzihwamupengo. Dai mhepo yawari kufema iyi yandouyawo kwedu naiwa biyangu. Dhamu reKariba richiri rakapwa. Mvura inochengetiwa mudhamu iri yakaderera zvakanyanyisa kudarika mamwe makore ese. Mvura irimo ingori chikamu gumi notsere kubva muzana. Gore rapera yaive yakapetiwa kairi panguva ino. Zviri kutarisirwa kuti mvura iyi iri kunaya munzvimbo yeMwinilunga kuZambia uko kunotandira rwizi Zambezi ichasvikoita mafashamo ichipinda mudhamu iri. Wazhinji wanoziva ba kuti mvura inonaya kuZimbabwe ndiyo ba inozadza dhamu iri wanotofunga kuti ndiyo. Kana dhamu iri rikazoitawo mvura yakawanda ndipo pachazosimudzirwa kutohwa magetsi mariri asi pachino mutambo. Kwanyasi togumira pano tobenuka pokare mangwana ndini mhanduwe wenhau paFacebook. Mazvita.